executive member Masvingo province. All the way from Chiredzi kunzimbo uko. Kana rally apera onda dzimbe mona mamgito. Pane warasa wallet. Atidivan vanotadza kundovhota musi wa 3 July nekuti warasa wallet ndizoka. Saka panapa zita ndiri kuona hanzi Kevin hanzi Pirirai Kevin Pirirai wotora wallet yako pamfanana hapa. Jose Chisa mama Chisa Kukula Changa tado na mata Mr. President Takapangua ino Atidi kupeta ngua Chairman Kumbi Uya muti kamchire No kurumiza Tinogo msangano Mberi Sunu zedi swamene ngua Andizoka Uchire ya Chairman mawako wati uya Chisa chamisa chisa Chisa chamisa chisa Wendo runo Ezoko Tinokutenda iwa tungamiriri Matipa mukana kuti tuonane nemi Tisati tasvika panguva yokupemberera kutonga kusiri kutonga kwezano PF. Saka tirikuda kupa kutenda kuna president vedu kuti hatichazokuonai izve petinozokuonai munenge mava state president weZimbabwe. Tava kuita mabiko tichipemberera ibimi sa president wokutanga in the history of this country after 37 years. Saka as a province we feel humbled kutsikwa nemunhu achatora power after 38 years in the next 14 days. Mazvita Vachamisa toita vekudini kototo torambere kotoita Chamisa toita vekudini ko Vachamisa toita vekudini ko Vachamisa toita vekudini ko Vachamisa toita vekudini ko Muravritoko Gutu oye Ezoko Tafundisana tangua tawapano kuti musi wa 3 July kansela wedu watinovhotera MTC muchidavira zvino mutsindo ndokuti president vagoziva kuti mushandi wavo ini ndafana kubata basa ndizoka kaka unopuwa rimwe basa ripamusoro kana wagona na president saka vanoona nokudavira kwamune muchiita kuti organize wangu wadini kaka zve nai Chisa mama Chisa Chamisa oye 3 July so tikati kansela MDC Alliance zvichienda ndizoka kansela MDC Alliance MP MDC Alliance President MDC Alliance Guti yose MDC Alliance very good panguva ino ndichakumbira baba vedu munoziva imwi vaBasket vakambonzi naMugabe you are in the wrong basket ndizoka vaBasket vakati vaMugabe munenge muri right ndiri mu wrong basket ndobva vavuya kuMDC kucorrect chi correct chi vaBasket vambari governor kauti resident minister weMasvingo ari moziva vakaona kuti Chisa mama Chisa Kundula Yazoko
Vakaona kuti kwandiri kuzanu hakuna chiriko, hakuna pundutso, regai ndinde kuchinja ndizoka. Ndosaka vari pano vabhasikiti kwazisa vanhu 2 minutes. Chamisa chete. Pamusoro i-President Chamisa neutungamiriri wese. Inoi yasvika nguva yekunyatsofungisisa nekuzvinzvera uri wega zvikuru vese vanga vari kwandandirini kuZanu PF, nekuti ndo vasati vaziva kuti vhoti yegore rino inobatsira kana vaisa papi. Asi Mwari wakachenjera zvikuru, wakavatumira ini pavakafunga kunzi ndadzingwa ndabviswa kuZanu zviya zvakaikwa Josepha zviya. Mwari unombotumira umwe munhu kuti ugondonyurura vekwako vasaparara. Saka ini ndiri kunyurura vese vakambovhota zvisizvo veZanu kuti vakomana nguva yasvika ndeino. Hatichavhoti mavhotero atakaita 2013 aya. Tarisai, takarasa vhoti muna 2013. Tikaisa vhoti pana Mugabe wakazobvisiwazve. Saka chatakaita chii? Hapana zvibetseri kuisa vhoti kuna Mnangagwa, nekuti hakusiko kwakaiswa vhoti kuti iveko naMwari. KuZanu vakatobvisa utongi hwose, hakuchina. Utongi hwenyika yeZimbabwe hwava kuna Chamisa. Saka zvibetseri kuti uome musoro uchiti unoendesa vhoti paZanu PF. I-vhoti inenge ichi-spoiled vhoti iyoyo. Zviya vamwe maimbotaura kuti kuisa bhora musango kana wavhotera uku. Kuisa vhoti pana Chamisa ndo kuisa bhora mugedhe. Saka iko zvino weZanu bhora mugedhe riri kuna Chamisa. Bhora musango ndo ramune muchisa kuna Mnangagwa. Saka hatidi izvozvo kuno, toda kuti tivhote jekerere. Asi ndoziva vamwe vangu zvanovachengetedza. Vanochengetedzwa nekuti kana nguva inoyosvika vombouraya vanhu, vosanganisa nefu kuti vagowana simba rekupamba. Saka izvozvo Mwari wakatipa solution yacho. Wakati kana tonamata, kana takaungana so tinotenderana, totora vhuracho toridzikinura kubva pane zvavakaita. Nyangwe vavakazviita zuro kana madekwe, patinongopedza kunamata munamato wanichanamata nemwi, zvese hazvichina basa. Chamisa ndo unenge wava president. Saka regai tigonamata munamato iyoyo. Umwe neumwe paari tora vhuisa mumavoko ako. Hazvimbonetsi, tora vhuise mumavoko ako awo. Tava kubvisa chikuriri chiri mune vaya vanoda kutsvaka masimba neufende hwekuuraya vanhu. Makawa kuti vamwe vaifa nyangwe kubhuruwayo, ropa irero rinenge richinzi ritsindire simba, vamwe vachifa kwakawanda-wanda. Saka tava kubvisa simba iroro. Ngatinamatei. Mwari tinokutendai mangwanani ano. Tinokutendai nekuti imi munotinzwa nguva dzose. Tinokutendai Mwari nekuti imi makatosarudza kare. Makatora utungamiri hwenyika ino mukaisa kuna President Chamisa. Mwari nevhu iri tinotora simba nechikuriri cheavo vanodeura ropa revanhu, vachitsvaka masimba okutonga nyika ino nekuramba vakatsimbirira vanhu veZimbabwe. Tinoti hazvishaye simba nekuti tazviisa pamberi penyu, tichitenda shoko renyu kuti zvichava seizvozvo, uye hapana chichazomisa kugadzwa kwavachamisa kuita president wenyika yedu. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Zvatopera, hakuchina ngwena iyo.
yatoparara. Varore mavoko. Tinotenda baba vaBhasikiti nemunamato wamaita panguva ino yatiri ino. Nzvimbo nenzvimbo ine madzishe ariko ndizvoka. Saka zvakakosha takumikidza musiki. Hakuna chikuru chinodarika so panguva ino zvatakumikidza musiki tava kumbouchira mambo kana kuti ishe wenzvimbo ino. Maitiro enyu ndimunomaziva. Tose tobvisa heti toti Margira. Makadini ko Margira. Irinane. Chamisa tiye mampo vakomana. Tati vachamisa tiye mampo. Wena vachamisa tiye mampo vakomana. Tati vachamisa tiye mampo. Tati vachamisa tiye mampo vakomana. Tati vachamisa tiye mampo. Tati vachamisa tiye mampo chete. Tati vachamisa tiye mampo. Tati vachamisa tiye mampo vakomana. Tati vachamisa tiye mampo. Tati vachamisa tiye mampo vakomana. Chisa baba chisa. Vana mai hande kundovhota. Ya. Turakuona mai vachirowa mutsindo. Vana baba kabhesi vafana vachiroka balaton ndizvoka. Vana mai hande kundovhota. Vana mai kundovhota. Vechidoko hande kundovhota. Vana baba hande kundovhota. Vepakutu hande kundovhota. Muzimbabwe hande kundovhota. Chisa pama chisa. Mawaka mudaka. Armamiri. Bye son, bye. Bye son, bye. Bye mudaka kwa bye. Bye chuenga bye. Chijaiwe. Maitiro. Nakoko. Munogona manimu. Panguva ino. Hatina nguva. Takusumudza mukuru wechidoko anomirira mayuthi Zimbabwe yese. Baba vachidziva, Hetumo vachidziva, Vondorization. Murina muritsoka. Chisa mama chisa. Maoko mudenga. Chamisa oye. Gutu East oye. Zimbabwe oye. Yeshako. Akadiko kwa Gutu. Aiwa, tine mufaro kuuya kuno. Tati tiuye tibate tiri pamwe tichiona kuti voted iri kufamba sei kuno. Andi voted tinoiziva here. Aiwa, kwese. Kwese. Hande kunovhota. Chamisa kwa Gutu. Hande kunovhota. Vana mai hande kunovhota. Yeshako. Aiwa, pamusoro President Advocate Nelson Chamisa, pamusoro Provincial Executive, pamusoro vese vakuru vari pano, nemimose mauya chita chauya pano zuva ranhasi. Ini pano ndangosumuka
kuti ndizadzise kuti vechidiki vari pano zvamuri kugara muchitituma nemameseji amunotumira kuti tamirira shanduko varimo here vechidiki mukati medu? Musimudzai maoko mudenga tione pagutu isi. Nana mai vakuru vazoti ndevechidiki handazviona. Chiisa mbama chiisa. Gukula. Yesoko. Aiwa tine reason yekuti tiende kunovhota gore rino. Reason hombe ndeyekuti tine mutungamiri anotya Mwari. Reason hombe ndeyekuti tine mutungamiri asina kumbobvira akaita corruption. Reason hombe ndeyekuti tine mutungamiri wechidiki. Kune vechidiki vese ndiye munhu anoziva zvichemo zvenyu. Ndiye munhu anoziva nhamo dzenyu. Ndiye munhu anoziva kuti imi hamushandi. Ndiye munhu anoziva kuti vanoda kuenda kumakoleji munoda magrants nemaloans. Ndiye munhu atakasirwa nababa vatsvangirai. Chisa mbama chisa. Yeshoko. Kana paine wechidiki ari pakati peda, unofanira kugara uchizviziva wega kuti musi wa 30 July kana chigumwe chako chisina kupendwa, you are not a real man, you are not a real girl. Kana zviri zvedu isusu vanokwanisa kunge vari vanenge vachiri vechikomana so tichitsvaga vasikana, kana chigumwe chisina kukaliwa hatibati ipapo. Kana iwe musikana wakaonawo mukomana ane chigumwe chisina ingi, ziva kuti hazviiti ipapo. Because haiti munhu iyeye haane neupenyu hwamangwana. Munhu ane basa neupenyu hwamangwana musi wa 30 July ari kuenda unokasta vhoti yani? Chisa mbama chisa. Gukula. Izenzo. Yezvoko. Tiri kufanira kuziva zvakare kuti ndo election yatinoti the last bullet muupenyu hwedu, mugeneration dzedu, yatinoda kuona vana veZimbabwe vachinosunungurwa. Ende takaita rombo rakanaka takapiwa baba vaChamisa, vane muono wejirafu, vakaona zviri mberi, vakaona kuti ava vezeki vanobira apa neapa, tikagadzirira. Kuno kuchiregai kurohwa nehana, zivei kuti election yedu yakatakabata chidembo, muswe hapana kwachinoenda. Budai neuwandu muinde kunokasta vhoti yenyu yekusunungura nyika yeZimbabwe. Iyi ndiyo vhoti inovhoterwa against nhamo. Iyi ndiyo vhoti yamuchavhota against corruption. Iyi ndiyo vhoti yamuchavhota against unemployment. Iyi ndiyo vhoti yamuchavhota kusunungura nyika yedu. Chisa mbama chisa. Yezvoko. Asi tinoda kuti tiri kuno kwaGutu tigare tichivaudza kwavari kuHarare vana Mnangagwa kuti isu takazvipira sevana veZimbabwe kusunungura nyika yedu pavhoti yatiri kuvhota musi wa 30 July. Vhoti yedu haizobiwi takatarisa. Takazvipira kuisa upenyu hwedu pasi pedemo, pasi petsvimbo, kuurawa isu before vhoti yabiwa. Chisa mbama chisa. Gukula. Yezvoko. Ende asimi kuno mofangara muchizviziva kuti chero vakaba sei mawandira ataita mukati menyika, vanhu vari kutaura nyaya yeshanduko haichabika. Vhoti haichadi. Imi michizvizivai kuno kuti vhoti haibike, ende garai makagadzirira kuti vhoti isadi. Haiwa, ndidi kutaura zvakawanda nekuti ini ndiri klinika hospital iri pano inoita kuti zvigofamba zvakanaka. Yezvoko. Haiwa, tinovatenda varwere maboko baba vachidziva. Tinotenda litachidziva. That's a powerful speech. Zvahorekehwa nevabva mukuhoreketa pano ndezvekuti musi wa 3 July baba, mai, mwana, muzukuru mese mobuda mododini mavillage amugere pasabhuku kuya. Vonai kuti kubva kuna sabhuku munhu wese ari mubhuku wadodini kuvhoterani kondonyacho kwana mema nana baba. Nhamo yatinayo moiona makare chaiva chirere chigokureravo iko zvino yava chirere gochererazve ndizvoka nokuda kweti handizvo here.
panhamo iripo here katondovhota chinjaiwe matirakoyo Chamisa oye Razoko President wa Chamisa ukavona runo makutu uchuleza X pazano undakurutiswa Masuwe undakudi unotogwara kukuru chaiko kugwara kusina kumbogwagwa chinjaiwe maitiro mandiwerwa namai President wabuda musha iwo tindobuda handidi unopenge Chisa mama chisa Yazoko So chikumbiro changu hatina nguva Abereki vangu Pese patiri kutsime kumushandira pamwe kundari kuzviborani Chamisa Vachamisa muswata July ballot paper vanenge vari pa number 2 pa number 2 wapiwa ballot paper iroro woenda pa number 2 woone mbama yako mukati membama memune chiso chakambai umboso kanaka murukunzwa here munanga mune handsome face mazwana mai takanzi MDC Alliance imoko zvenyu mai chinja maitiro hezoko madara madini mobereka mako kupi moimba zvenyu ona mambo Jesu vakataura ndavakuenda O mambo Jesu vakataura ndavakuenda munenge mapedza mukana wamapiwa kuzvisunungura wokuvhotera baba vedu vachamisa mune madiri hatisine mapresident nokuti ndogwadziwa vanhu vanotambura mashoposi amunoona pasati pata hurumende batanidzwa anga asina chinhu ndizvoka malaini emafoni akatogwa navachamisa vagere apa kuti malaini emafoni muchafudzanawo mombe mukati nhema vachamisa vaitwa minista weICT malaini emafoni akadhola 40 ndoda kuti tose tishedzere kuti malaini emafoni akadhola 40 nokuda kwani kwavachamisa nokuda kwani saka mhorosa ari padhuze newe womuudza kuti mira isada kuudzai chinja ari padhuze newe mhorosa womuti iwe musi wa 30 July nhamo iri kupedzewa navachamisa handei yazoko president vedu asati asimuka kuno kwagutu kune vanhu vakaenda kuchikoro vakati wandei vafani vakamira pa Mr. President vakomboza songo inhasi makuseni saka regai vakutaridzei zvidavado nezvipozova nazvo ndazva pane gonyeti riri kuuya Mr. President ndairapotile mbichana ravosvika mani saka vafana tiyo yamurove richisvika vanhu vazowa speech yapresident veyafana ridzirana muriro muridoko Chisa Holy DJ Amakateo Santa man Chinja musama Awanane Chisa mama chisa Chinja maitiro chinja Awanane Gugula isento Igugula yeah Flamba na chamisa Marisa Munga chamisa Chisa mama chisa Ziba mwechoda mdanisa yeah Tiri baba zera Charamba Shekusara Kufamba na chamisa Na marisa Banodadisa
Ayikona main 2018 apachina mafana Nelson akuchina mabondi Mayusa kuma begi ma industry to mavura Technology pese 2018 chamisa chete Basikana wakomana bana baba bana mama Makufuriwa jese jamunada Flamba na chamisa Marisa unoshamisa Chisa pa machisa Msiba kwechoda kudadisa Tiri baba zera Taramba shekusara Kufamba na chamisa Na marisa Vano dadisa Tip na chamisa Mayusa acha wadisa Makamba nuwachatifurira Migwagwa ichagazirwa Chichanaka 2018 chamisa chete 2018 mabasa kubantu 2018 maribu home 2018 Flamba na chamisa Marisa unoshamisa Chisa kwa machisa Msiba kwechoda kudadisa Tiri baba zera Taramba shekusara Kufamba na chamisa Na marisa Vano dadisa Ayikona main 2018 apachina mafana Nelson apachina mabondi Mayusa kuma begi ma industry to mavura Technology pese 2018 chamisa chete Wanane Basikana wakomana Bana baba bana mama Makufuriwa jese jamunada Flamba na chamisa Marisa unoshamisa Chisa kwa machisa Msiba kwechoda kudadisa Tiri baba zera Taramba shekusara Kufamba na chamisa Na marisa Vano dadisa Tina chamisa Mayusa acha wadisa Makamba nuwachatifurira Migwagwa ichagazirwa Chichanaka 2018 chamisa chete 2018 mabasa kubantu 2018 maribu home Good to East Jackson Marisa Zimbabwe Nelson Chamisa Chisa baba chisa Let's go 2018 chamisa chete 2018 chamisa chete 2018 mabasa kubantu 2018 aboy mayusa momwe Anyway, those reports muvanu ndizoka tinozitenda panguva ino zvatakachita zvose tanga tikura nzira ndizoka kuti mukuru wedu paosimuka wochiradanura ndizoka wochitsetsenura ndizoka vakakomborera zvavo vana purezidendi Magutu vakakomborera zvavo vana purezidendi amukonobvumire vakakomborera zvavo avo vana purezidendi Makamuleka Chamisa hoye 2018 volume 2018 Makamuleka Councillor MDCLS Councillor MP President very good. Saka panguva ino vana mai vangu ndinokumbirai zvakare mozogara zvenyu pasi ndizoka kusumukira mwana wenyu ndizoka tinokutendai ngatisumukei rova manzumvani muramuritsoko Musamba machisa vari uko vese uyai mugare padhuze uya musenderana namai sodabvisa rope ipapo aiwa
apa. Musakanganisa maspika. Ngatigarai pasi vari kumberi. Zvaita ni? Vamwe vari kumberi ngatigarai pasi. Apa pese ngatigarai pasi. Kuti vatu vamwe vari kumashure. Garai pasi wakomana. Papa. Garai pasi. Jisa mama jisa. Kukula. Izenzo. Chokutanga. Let me appreciate our delegation from the European Union. I want to welcome you all. Thank you very much for being here. These are our observers. They are there to ensure that our elections are being conducted in a peaceful manner. And we are so gratified that you have come all the way. Please enjoy the warm hospitality of the MDC family. This is the incoming government, as you can see. We welcome you. Thank you very much. Gaingi change nekutenda pano paBasera vagari vese vemuno munharaunda. Chokutanga ndoda kutenda vana sekuru vangu, vana Chimombe, vanova madzishe munharaunda ino. Kana ndiri kuno, mai vangu vakazvarwa kwaMuzondo uko. Saka vana vaMakamura ndivana sekuruka, ndo vana sekuru vangu. Saka vazhinji vasingaziye kuno ndakati handigoni kuti tiende kunozadzikisa rwendo rwokuState House tisina kutsika nepaBasera. Ndosaka takakumbira musangano uno. Panapa ndo pataiwanzoita musangano tiri vana vechikoro paAllied. Taikokwa panapa. Chiri kuziva mazuva anga anetsana. Vana vaZobwona naMuzenda. Takaita musangano epo panapa. Aberia muchaziva. Tichibva paAllied. Tiri vapana taingozuzurudzwa tonzi uyai pamusangano. Tasina kana nebasa nazvo. Parisauya because pairohwa maheu, saka tainga maheu. I remember musangano watakaita apa vanetsana vana Muzenda naZobwona naHungwe. Musangano uyoyo wanga wakabopwa vanhu uri wokuyanana kwavo kunetsana kwavanga vachiita. Mazuva anga abva vaMuzenda kwavanga vari kuMidlands uko. Isati vana vechikoro ndandisiri weZanu pia. Handina kumboita Zanu. Zvamunondoona ndakadai. Ndakangozvarwa ndakadaro ndiri wechinja. Zanu handina kumbopinda imomo. Saka taingouya sevana vechikoro. Inzvimbo yakandikoshera ino. I remember takaita mwe musangano pano. Good South chakabatana neGood East. Vamukono weshuro variwo MP. Saka inzvimbo ine nhoroondo. Tatina President Tsvangira if you remember. Tikauya pano apa makangowanda seizvozvi. But ndona sokuti matiwedzerei kuratidza kuti musangano uri kukura. Saka zviroverere maoko nebasa remurikuita. Ndati ndipe nhanganyaya iyi ndichiremekedza leadership yedu iri pano, MP Marwisa, machairperson wedu, vakuru vedu vedistrict vari pano, nevamwe vanoremekedzwa vaBaku Province, Chairman Gumbi neuchekwa hwese wauya pano. Nhasi tauya kuri kutonhora mashandukiro aita panze kana kuti kuchinja kwaita weather. Kuri kungokuudzai kuti pane chiri kuda kuitika. Mwari havaite chinhu vasina kuudza vaprofita kana kukupai chenjedzo dzokuti kana wakuda kupindigura nyika semapindigurwa ayakuitwa pavhiki dziri kuuya,
munotanga kuona nekunenge kwakutsumwaira kunoita nyika. Wedha iri kurakidza nyika yakuuya, matambudziko obviswa, nhamo yopukutwa, dambudziko ratsvairwa, dambudzo rinonzi dambudzo Mnangagwa ratsvairwa. Saka farai weZimbabwe, ndava nhamo yakaunzwa neZANU-PF yakutioneka. Vazhinji munozviziva kuti pano paBhasera paishambisa pano. Pana simbi, panga pane hotera imwe yainzi yepasimbi pano, yekuti waigona kurara imomo upenyu hwakashanduka. Munozviziva kuti vana musumudzi wavo vanga vakasumudzwa kwazvo, mabhizimusi achinyatsofamba. Munozviziva ipi? Panapa pana namatizvidza pakona apa. Ndaiwanzoburuka ipapo bhazi ndichibva kwaGutu ndombomwa kokokora yairatidza kuti yanga ine simba. Kwete koko dzomumwaza kana wanda mvura idzi. Isi yedu yanga iri kokocha. Chizambamajiza. Kukula. Ndiri kudaro because ndinoziziva kuti mabhazi aifamba panapa. Papana namunzwandamo, vana Shushaini mwenzi penduka, vana kuwirirana, yainzi Bhinya Road. Amunoziva kaizvo. Yauya panapa yodzokera Gweru. Yopamhaze chiri chishanu. Zvinhu zvakanaka. Vana Tombs, munovaziva vanga vari muno mabhazi aya. Vana Zebra, munovaziva ka. Amunoziva iri mabhazi anokuti. Vana Rutendo Aratiwo, amunoziva iri mabhazi waya. Ndo mabhazi atinoda kuti adzoke nyika yadirwa shuga manje iwayo. Zvinoitika chete kana mchinge mavhota zvakanaka. Takuenda kusarudzo. Chinhu chiri kuenda pavhoti hapana ZANU-PF neMDC. Pavhoti pane sadza nenhamo. Pavhoti pane Mhindo neRima. Pavhoti pane Chiedza neMhindo. Pavhoti pane Ramangwana neraNezuro. Asi pane vanomiririra zvandataura izvi. Gurukota riri kumiririra nhamo, nzara neRima ndiva Mnangagwa. Gurukota riri kumirira Chiedza, kununa nekutapirirwa ndiye ari pano. Saka zviri kwamuri hama dzadiwa kuti moda kuvhotera zvipi? Munoda kuvhotera Rima here kana kuvhotera Chiedza? Moda kuvhotera Mnangagwa here kana Chamisa? Moda kuvhotera Mhindo here kana kuti kwakanaka? Moda kuvhotera raNezuro here kana kuti Ramangwana? Moda kuvhotera Tibvezera here kana kuti wechidiki? Moda kuvhotera ZANU-PF here kana MDC ala? Zvinoere maoko makapenga. Chiza mama chiza. Dukula. Saka vana amai tazviziya. Kwese ZANU iri kutenderera ichipa vanhu mbeu. Ukaona wakupa mbeu muna Juni na Julai, unenge wanzwa wapererwa. Hadi munoziva Chiza mama chiza. Dukula. Izenzo. Ndo maitiro eburwa.